Aiwa hata sio. Second news update mhuri yeZimbabwe ndeyaAshford Ashbrega Chimombe uyo kutora video mumwe mudhara achibika sadza anonzi Elias Chimombe muCBD Harare, izvo zvakapakisa kuti azoitirwa GoFundMe. Izvo zvakapakisa kuti mudhara wekubika sadza muCBD Harare aitirwe GoFundMe yemari inokwana iteyo $2,000. Ashford odai kukomblena kuti ndodawo 50% pamari iyoyo nekuti ndini ndakamitisa viral, ndakamisa paSpotlight. Last update mhuri yeZimbabwe ndeyaMadzibaba Ishmael vapihwa bailout ye$1,000 mushure mekunge vasungwa nemhosva yerepi apo pavanga vapihwa 20 years vari mujeri. Ndokumbura murudzo zvamunofunga mucomment section. Much love.